vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi mukomanashi, nyika yashata iyi. Ndakabvawo kuSouth Africa uko kwandainge ndichishandira. That was last month. Saka pandainge ndiri kuSouth Africa ndakaona kuti zvinhu zvacho zvainge zvisisina kumira zvakanaka. Apa ndaivawo nekamari kangu ako kandainge ndakasungirira. Mari iyi yandainge ndakasungirira yainge iri 20,000 rands. Ndainge ndichiti kana ndazosvikawo kumusha ndinokwanisa kuzotangawo kabusiness kangu kekutengesawo mabhero, ndobva ndaisawo katakshop kangu paside ndikwanise kuzoraramisawo mhuri yangu. Saka ndaiva neumwe friend yangu uyo wandakadzidza naye, but ndichiri kuSouth Africa relationship yangu nefriend yangu uyo yainge isiri that strong. Kunyange zvedu tainge tichingotaura zvedu paWhatsApp, but ndakazoti ndava kuno kuZimbabwe. Pandakamuudza kuti ndainge ndarelocata ndichibva kuSouth Africa ndichiuya kuno kuZimbabwe, akabva arakidza kuti ainge afara nazvo, nekuda kwekuti pose pandainge ndichitaura naye ndichingomuudzawo kuti kuno kuSouth Africa ndiri kuitawo basa rehouse girl ndichiita stay in. Iye aigara achingoita kunge anoshoropodza achingoti, vasikana dai maiziva kuti muno muZimbabwe mune mari yakawanda sei, maisiyana neizvo zvamuri kuita kuSouth Africa zvekuitiswa house girl muchipiwa mari dzekuti hadzina kwadzinokwanisa kukusvitsai. Uyai kuno tikudzidzisei kuti mari inogadzirwa sei. Saka ndakazoti ndava kuZimbabwe ndokubva ndazoenda ndikabva ndanoona shamwari yangu. Ndakati ndichinosvika Pamba Pake, shamwari yangu uyo wandakadzidza naye mukomanashi, ndakabva ndaona kuti zveshuwa munhu uyu ane zvinhu zvake. Saka ndakati ndiri kumba kwake kudaro takaramba tichingoita bond tichingowirirana kusvikira ndazowanawo chivindi chekuti ndinge ndichimuaprocha ndichida kuti iye ange achindipawo advice kuti ndoita sei, nekuda kwekuti ndainge ndaona kuti munhu uyu ane mari dzake. Ndakabva ndamurakidza mari iyoyo yandainge ndabva nayo kuSouth Africa ndakaisungirira ndichitsvakawo maideas kubva kwaari kuti ndingatangawo business rakaita sei kuti ndikwanise kusazonyura, sezvo iye ainge andirakidza kuti already muno muZimbabwe ainge atova munhu ainge ari well established. Saka ndakaziva kuti any business idea raaikwanisa kundipa inini ndaikwanisa kuzowanawo maprofits anenge ari nani from that advice yaanenge andipa. Iye akabva ati, iwewe kana usingade kunyura that easy unofanira kutsvaga zvinhu zvekuti unotengesa no matter what. Kunyange zvikanzi dollar rinenge radona, unofanira kuwana zvinhu zvekuti vanhu vanongoramba vachingozvitenga. Ndikabva ndati manje ibusiness rakaita sei rekuti ndinokwanisa kuramba ndichingoita maprofits kunyange zvikanzi dollar rinenge radona. Iye akabva ati, zama kuti unge uchitengesa mafood stuffs. Izvi zvauri kuda kuita zvekutengesa mabhero nei unokwanisa kunyura, because right now everyone ari kungotengesa mabhero. Saka tsvaka zvekutengesa, but make sure kuti zvinhu zvinenge zvichitengwa nevanhu each and every day, no matter how hard things are in Zimbabwe, but munhu wese anenge achida kudya. Ndipo paakabva andiudza kuti there is another project iri very easy kana uchida kuiita. Chizama kuita zvemaprojects ehuku, oro kana uchiona kuti izvi zvekuita maprojects ekupfuwa huku zvinokunetsa, iwewe chizama kuti unotenga huku kubva kune vanhu vaya vanoita zvekupfuwa huku already, then iwewe kana watenga huku idzodzo dzinenge dziri mhenyu wobva watanga kutengesa macuts acho kuvanhu. Ndikabva ndati manje dambudziko riripo, inini ndingori nekamwe kadeep fridge kangu kadiki kandainge ndakatenga apo pandainge ndichiri kuSouth Africa. Saka kadeep fridge aka pakakazouya kuno kuZimbabwe ndakabva ndazotsvaka umwe munhu akazoconverta fridge iyoyo kuti inge ichizoshanda negas, but still nebusiness racho randainge ndichida ndakaona kuti kafridge ikako kainge kari kadiki. Iye akabva ati, do not worry about mafridge, usanetseka iwewe, chingotsvaka masuppliers. Kana wadaro iwewe unozondiudza kuti wawana masupplier, from there on I can offer you space, because mukadzi uyu ane mafridges akawanda uye zvekare ane mamwe macold storages aya anoshandiswa nevanhu vane mabig butcheries
ende macold storages ake ose awa aripo Pamba Pake ipapo. Akati andiudza zvose izvozvo, ndakabva ndatofara paya kuti Mwari zvangu zvaita. Ndakati ndadzokera kumba, ndakabva ndaudza vana vangu zvose zvandainge ndaudzwa nefriend yangu. Inini nevana takabva tatotanga kutenga huku dziya tichislota zvedu. Ndakati ndapedza kuslota huku dziya, ndokubva ndafonera shamwari yangu apa Pamba. Already ndainge ndatoita maplans ekuti tinge tichivhura katakshop kedu, ende dzimwe huku ndainge ndatoisa mukadhip kangu kaya kandainge ndakatenga apo pandainge ndichiri kuSouth Africa. From there on ndakabva ndazohaya motikari ndikabva ndazoendesa dzimwe huku dziya dzandainge ndaslota nevana kumba kweshamwari yangu kuya. Asi takati tichinosvika kumba kwefriend yangu tisati tatomboendesa huku dzacho kucold storage, iye akabva ati vana ngavasare panze. Akabva andidaidza mumba make, but ndakati ndapinda mumba ndakasvika iye achitonditambidza imwe mvura yainge iri mune chimwe chibhodhoro. So akabva ati inwa. Inini ndikabva ndatora mvura iya mukomanashi kunonwa kudai, so inga mvura iyoyo yainge ichishata sei iyoyo. Ndokubva ati handei. Saka mwana wangu uyo ainge andiperekedza kumba kweshamwari yangu, iye akangosara ari mumotikari meumwe murume uyo ane motikari yandainge ndichipota ndichinohaya pose pandinenge ndichienda kunotenga huku. Zvekare ndainge ndamuudza kuti ndinenge ndichida kuti ndinge ndichishandisawo motikari yake pandinenge ndichienda kunotora huku dzangu kumafriji kweshamwari yangu. Saka iye ainge ari busy nemwana zvavo vachirivhesa motikari vachiuya kumacold storage uko kwandainge ndatova nemukadzi uya. Asi takati tichinopinda mune imwe friji yake, wanikwe mufriji muya mainge muine kitsi already. Kitsi iyoyo handizive kuti yainge ichigara mufriji imomo here kana kuti pane umwe munhu ainge angoitawo mistake ndokubva akanganwa kuti mainge mapinda kitsi akabva angokiya madoors efriji iyoyo. Nekuda kwekuti mukadzi uyu akangoti achingovhura madoo efriji tichingonopinda mufriji muya, kitsi iya yakangokaruka yamhanya ichibuda from somewhere ndokubva yatobuda mucold storage muya. Nanhasi mukoma handisi kukwanisa kunzwisisa zvose zvinoitika pamba pefriend yangu. Pose pandiri kuenda kunotora imwe stock yangu ndiri kugara ndichingopesana nedzimwe motikari. Mazuva ekutanga ndainge ndisina kana basa nazvo, but ndakazotanga kunotisa kuti motikari idzi dzose dzandiri kupota ndichipesana nadzo apo pandinenge ndichienda kunotora stock yangu kumba kwebest friend yangu, ndakazoona kuti dzose dzinenge dziine mastickers dzichirakidza kuti motikari idzi dzinobva kumacompanies akasiyana siyana. Ende mastickers awa anenge akanamirirwa pamotikari idzi anenge ari mastickers anorakidza kuti motikari idzodzo imotikari dzezvitunha dzinenge dzakasiyana siyana. Handiti munongoziva kuti izvezvi munyika kwava kungonyuka makampani anoita zvekutakura zvitunha. Nhasi chaiye mukoma ndabva kunotora imwe stock, ndati ndichinopinda mumotikari iya yandinopota ndichihaya kana ndichienda kunotakura stock yangu kumba kwebest friend yangu. Ndati ndichinopinda mumotikari imomo, pabva pasvika zvekare imwe motikari ndichinotarisa, ndabva ndaona kuti motikari iyi zvekare imotikari ine mastickers efuneral yanga ichitosvikawo Pamba ipapo. Saka ndava nekamwe kakusanzwisisa kuti kasi Pamba apa pane zvimwe zvinhu zviri kuitika here. Apa business rangu kana ndakaritarisa mukomanashi in short period of time, mukomanashi mari yandava nayo zvinhu zvangu zviri kufamba sei. Ndainge ndichitotaura nevana kuti tinokwanisa kutotenga motikari zvamanje manje tobva tatoisa motikari yedu pamushikashika kuitira kuti mari dzedu dzinge dzichibvawo kune nzvimbo dzakasiyana siyana, kuti kutakshop kunenge kuchibva imwe mari, isusuwo tichitengesawo machicken cuts late in the evening. Zvekarewo motikari yatinenge taisawo pamushikashika inenge ichipinzawo mari daily mumba. But now nezvose zvandiri kupota ndichisangana nazvo pamba pefriend yangu ndava kutotyawo mukomanashi. Ndiri kutya kuti zvimwe kuda pane zvimwe zvinhu zviri kuitika Pamba Pake. Kana mwana wanguwo uyo wandinopota ndichienda naye kunotora stock yangu kumba kwefriend yangu,
iyewo akazotosvikawo pakuzondibvunza kuti nhai mama, ko motikari idzi dzezvitunha dzinenge dzichideiko pamba apa each and every day? Mwana wangu paakandibvunza, inini ndakabva ndatoshayawo kana chekumupindura. Vedare, ndoitawo sei? Ndinotya kana kubvunza best friend yangu uyu. Ndiri kutya kuti maybe kana ndikagara ndamubvunza kuti nhaiwe, ko motikari idzi dzandiri kugara ndichingoona pamba pako dzezvitunha dzinenge dzichimbodei? Kasi iwewe wava nekampani here inotakura zvitunha? Ndiri kutya kuti kana ndikagara ndamubvunza anokwanisa kuzoti inini ndiri munhu asingakwanise kutenda, nekuda kwekuti munhu wekuti ari kundiitirawo mafavors akasiyana siyana, especially pakupota achindichengeterawo nyama dzangu idzo dzandinenge ndichiisa kuma-cold storages ake. Iye zvekare pari zvino akatondiudza kuti ane mimwe mikoto yemari yaanga achida kuzondipinza mairi. Saka now ndava kutya kuti kana ndikazoita as if maybe ndinenge ndichida kumuendera kumberi ndichimuonesa zvose zvandiri kuona pamba pake, maybe anokwanisa kubva azondidhilita pamaplans ake ose. Saka ndoita sei Vedare? Ndonyarara here? Ndobva ndangoita sekunge munhu asina kana chaanenge asingambooni zvake, ndongoenderera mberi zvangu nekungopinzwawo mumabhizinesis awo aari kuti ari kuda kundipinza maari. Please ndibatsireiwo Vedare. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hei, zvakangooma hazvo veduwe. Pakadai woita sei? Wobvunza here kana kuti wongosiyana nazvo? Maybe best friend iyi, maybe munhuwo wekuti ane kakampani kake kefuneral services. Zvakangooma hazvo veduwe. Please ngativabatsirewo mucomment section. Hanzi ndiri kutya kuti zvimwe kuda ndinobva ndaita kunge munhu asingatendi, munhu anoda kuziva mabusinesses evanhu. Vedare, please let us try to help here in the comment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, hello admin, please post for me. Ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira kuno kuSouth Africa. Zvakaitika ndezvekuti ndakabirwa mamachines angu that I used to hustle ndiri muno muSouth Africa. Saka my main suspect is tsano vamastanda vangu, cause there was no breaking in. The person used keys to open the burglar and definitely know that my window has a problem closing. I just want this person to bring my things. Ndinokumbirawo kuti mundibatsirewo please. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna Heidi. Please let us try to speak with him in the comment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, makadii zvenyu mukomanashi? Ndinokumbirawo kuti munge muchivigawo chitupa changu kana mava kupostawo nyaya yangu. Mukoma, inini ndinewo nyaya yangu iyo yandiri kuda kutaura nezvayo. Nyaya yangu iyi yakaitika apo patainge tichiri kuholiday kuZimbabwe nevana nemudzimai wangu. Saka zvakaitika ndezvekuti takati tiri kuholiday kudaro takazogumisidzira tazoendawo nekumba kwaana madam mushure mekunge tamboshanyirawo hama dzose. Ivo ambuya vangu ivavo vagere zvavo mutauni. Saka takazoti tasvika kuya tiri inini madam nevana vedu, ndokubva tagara zvedu kumba kwaambuya ikoko. Inini tiri ikoko handizivi kuti chii chakakonzeresa, but ndakazongokaruka ndava kutanga kuita constipation yekuti ndaiti kana ndakagara zviya ndaitotadza kugara nekuda kwekuti kubheki kwangu kwose kwainge kuchipisa, because zvaiitika ndezvekudai. So ndaiti paya kana ndikaenda kutoilet kuti ndinge ndichinozvibatsira ndaibva ndaita tsvina inenge yakaita kunge tunhoko twetsuro. Apa ndaiita kana 1 hour ndiri mutoilet ndichingogomera, because zvinhu zvacho zvainge zvichiramba kubuda. Madhamu pavakaona kuti ndainge ndichisangana nedambudziko iroro, ivo madhamu vakabva vataura nyaya iyi mugroup iro ravari, ndokubva vapiwa madhamu remedy mugroup mavo imomo paWhatsApp yekuti ndinge ndichichaya zvekare kuti constipation iyi yandainge ndichinzwa inge ichizokasika kupera. Ivowo madhamu pavakapiwa remedy iyi, handizivi kuti vakakanganwa here, but ivo madhamu havana kana kuzombotaura kuti mushonga uyo wavainge vandigadzirira
wainge usingapedzi constipation chete, but wainge wakasangana nemushonga wekuti unge uchitanga kuchaya. Nekusaziva, pandakaonawo madhamu vagadzira zviya zvavainge vandigadzirira, vainge vakangonozviisa kurumu uko kwatainge tichirara inini namadhamu. Nekusaziya, inini ndakabva ndatanga kudutira mishonga iya nekuti ndainge ndanzwa nekutambura neconstipation, saka ndainge ndichida kuti ikasike kupera. Ndakati ndichingopedza kudutira mishonga iya yandainge ndagadzirirwa namadhamu, ndakabva ndatanga kuita kuchaya, zviya zvekuchaya non-stop. Mukomanashi, mangwana acho ndakazoti ndichida kuenda kutoilet, wanikwe vanhu vainge vazere mudining. Apa masofa emudining ekumba kwana madhamu akafuratira kutoilet, zvekuti kana uri mutoilet unotonzwa munhu achifema kana akapinda mutoilet. Apa rumu yatainge tichirarira inini namadhamu, waitotanga watombopinda mudining wobva wazodarika mudining kuti unge uchienda kune matoilets. Saka ndakabva ndanyara kuti nevanhu vainge vakawanda vaina madhamu vari mudining, ndobva ndaonekwa ndichinopinda mutoilet. Ndakangonzwa kamwe kakunyara, so ndakabva ndangopretenda sekunge ndainge ndichida kuenda kunogarawo pamasofa nana madhamu nemadzisawira avo. But ndakati ndakagara pamasofa paya, kunyange zvapo painge pachiplayiwa mamovie, but ndakanzwa kuti iko zvino zvainge zvava kuramba manje. Ndakabva ndazongoenda kutoilet. Ndakangoti ndichinopinda mutoilet muya, kudurura kwandakaita, ndakati ndichinopedza kudurura paya, wanikwe tishu rainge rapera. Iniwo pandakapinda mutoilet hazvina kana kumbogara zvapinda mupfungwa dzangu kuti ndinofanira kuti ndinge ndichicheka kuti matishu arimo here. Kuzonotarira kudai ndipo pandakabva ndazoona kuti mutoilet mainge musisina kana matishu. Ndakabva ndati plan pano ndeipi. Ndakabva ndatora kamwe kabhaketi ako kainge karimo mutoilet muya, ndokubva ndadira mvura mukabhaketi ikako, ndokubva ndatanga hangu kuzvigeza. Apa ndine kamwe kamwana kangu kamukomana. Kamwana ikako kakavhengedzera, kanotaurisa ende kane musikanzwa. Kamwana kaya izvo kainge kanditevera kutoilet ikoko. Kamwana kangu kaya pakakavhura dhoo, inini ndainge ndatopedza, ndainge ndava kuzvipukuta-pukuta. Ndaiti ndichizvipukuta kudaro, ndainge ndakabata nhengo yangu, nekuda kwekuti kudurura kwacho kwandainge ndaita ndaida kunyatsokuzvichenesa sezvo ndainge ndisina tishu. Ndakanyara kuti zvimwe kuda kana ndikasanyatsokuzvichenesa zvakanaka, paya pandinozobuda vanhu vanokwanisa kuzonzwa munhuwi wekuti munhu uyu anenge azviitira tsvina. Saka pandakaona kamwana kangu kachipinda mutoilet, ikowo hakana kukwanisa kunzwisisa kuti ko baba vainge vachiita sei. Ende nekuvhengedzera kwako kwakakaita, ndakabva ndatotanga kumupa saini yekuti kana ukangotaura chete ndinokurova, nekuda kwekuti ndainge ndatoona kuti kainge kava kuda kutotaura zvose zvakainge kachiona ndichiita. But kamwana kangu kakabva katanga kudanidzira kakamira padhoo retoilet kachiti mama, daddy vari kutambisa chinhu chake. Kuseka kwose kwainge kuchiitika mudining, madhamu vachiseka nemadzisawira avo, kuseka kwese ikoko kwakabva kwati zii. Ndakanyara mukomanashi, kana kubuda mutoilet ndakanyara hama dzangu. Even nanhasi kumaraini kwana madhamu ndinotonzwa kunyara kuti ndinge ndichienda ikoko. Vedare ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.